Ndineka list kane magoals angu nemurume wangu mamambonzo here murume wangu chane a list yemagoals edu. My best friend Chipo anga asiri married, ana Helen Rudendwe rese achiri kuenda kuchikoro, hapana kana ari married. Saka uda kutambei nevanhu vasiri married unodzidzei? Do you know my best friend pana ndiri kuzayoja vainzi mai Musimwa, you know, vanoziva zayoja yepa Mount Pleasant. She was happily married and the husband ndiye aitove friend yangu, because kuzayoja yekumount Pleasant kune vanhu vati kurei, because it's old money ka vanhu vanogara Mount Pleasant, vanhu vakaita mari dzavo you know. So I was the youngest, guys, ndine 22 nekamwana iwe ndichisusudzira. But also another thing, ndaifarira zvekutamba kupraise and worship. Zvaingoma ndiri ndaitongozvifarirawo. Lolisha yakazosvika kumba kuti Tatu anenge achijaivha kupraise and worship. Oh, you were not ready. Ndakamudhirwa dzinenge 2 months. Zikanzi, do you know the gifts of the spirit? Ukaona usitori na gentleness, it means kuti Mwari atotiza pauri. Atotiza pauri. You need to pray, darling. Fano namata mukadzi wangu because mweya iya. And ugotozvitasa ugotouona zveshua kuti and zveshua I have to pray more. Do you know kuti mumba medu mune 4 bed, 1 was a prayer room. Ndaigona kumbonomukirwa amai Mwari izvo zvokuti amuka abuda aende. Akadzoka ukangoita musi wekuvhura muromo wako uchivo ndanda kutotya kana uvhunza uvhunzi auri bvudzi auri bvudzi richityisa baba kuti mama saka isi achide privilege kayekubvunza privilege ndaitokutyaini ndairivhura dowa ndoti muri kubvepi ndorikiya do ndochidzokerai kwamabva atombodzoka kurivhura tokiya tosidasikurovana tikataudza noti tiri kubvepi adzoka chechi handisi kuwedze guys ininika munogona kuti ndikuwedzetairivhura dowa toti right zvandakamboita rimwe zuva tari ndavhura ndorikiya asi taiya kunyeba. Guys, honestly ndikutokudzai handina last straw, ndakatosiiwa pachena. Ndingauya pana vanokunyeperai kuti I was brave enough to leave. Ndaimapeka 1 mabhegi ndichidzoka, ndichimapeka 1 ndichidzoka, mukadzi wese ndekunzi wakakundika namarriage because ndaiti ndikabata mabhegi apa gedhi paya unoziva zvekwaJonas zvaishuwa oti I'm sorry, otanga uchema oti spiritual, and waitsvaga spiritual wave. Ndakaseka chima sizi vachitongedzera nemaspiritual mwe madzinza yese unoiudzwa musi iwoyo ende igomeka sense. Hanzi munhu anoziva mafruits of the spirit ambobva kumba chiendepi. Gentleness, kindness, and you're not kind to me, Tarira. Iwewe, you're not kind. It's the way that it means kuti there is something, meaning kuti pamune muchienda kuchechi hapana zvamuri kuita imi. Ndikukuudza taiyo yangu yanga yakayasvika ende ndaigara ndakapfeka apologies baba, chero ndirini ndatadzirwa. Pakazosvika time yekuti I detach, and ini ndaiterera zvekuti funga kuti DSTV ine machannel mangani, DSTV ine machannel mangani. Ndainzi unoona 341 ne343 ende pandaibata remote ndaisatombotasa kuti 101 movies kunei, ndaiterera murume wangu 341 343 chiona mafaith channel weumba. Inini pandotoona vanhu vachishingirira, inini yangu ndamusambonyeperwa, ini yangu ndakaishingirira. Jehovah chiti matiko maenda here stairs mainini. Nzima waiwana kupi? Mami.